Para 5 hectares land farm. Okay. You know. Alright. 5 rooms house. Close this to garage. One program is indicated. Upon and solar system. 2-piece water. 3-piece clean. 4-piece electric soap. 1 double bed. 4 plate gas stove. 1 push table. 21-inch plasma. My plates, my porch, my blankets, my blankets. Huh? 5. Maka. Anis, what about money farm? Alright. What is the global mine? Alright. That's good. Mundo kami na simbo. Jimaram. Mundo ni nauka. Kwa hii perebe. Perebe. Permit plot number 4. Yakatotoka ni kazi. Nikanuka nzuri jirani. Nikatomtola. Ndoga mkazi kazi. Nikatomtola. Sasa wakati perebe ndio sije yetu wali. Atakatora minda. Sikaanza kutola minda. Wakatola minda wali mtuzi location. Wakazungukwa. Minda ya matola. Katoke nini basi? Hai, kutoka kama hiyo sifahamu. Muda wa jina au na Uripe. wakati uzotoa ni alpha country azotoa. Sempre se chumira na chipata miti la. Ndio kama kama hiyo ndio ndio kando. Pamairos farm, pamo. Awatoro usina replacement. Ndakataura maya kuti munda wakutorwa. Mukuru ene replacement. Nekuti ma next door angu ese vakaramba. Takada kupusha amai vakaramba. Ndakada kupusha vakati handisikushida. It's alright. Mamona ndina ndofana neno. Totenda chef. Ndakaona kune libara kweli. Wanyepa. Sasa. No problem. Amaita wanyepa mimi. Zveshuwa pekutanga takawana perebe yakataura ndobva pachizonzi vakuda futi munda ndobva tawana munda kukadhogeni iyo 5 hectares saka kwainzi kana 1 lane 1 farm muchuza kuti mukuda munda upi perebe here kana kuti takabva tachuza chii wokukadhogeni Kadogeni wacho muto nawo. mari Muto nawo. munda upi kwa kutogara vabereki vava Urimo. Uri mzamani. pa munda uyu wakasvika muzita ratezvara vangu pane kachitsotsi kakaitika kuti munda uzopinda muzita ratezvara vangu. Okay. Tsanangura yakachitsotsi kacho. Alright. Inini matsanangura andakazoitwa nomunhu wangu ndeyekuti velenzi vaenda kumunda kukadhogeni farm vasvika kuna sekuru naamai saka nepava tichiti vaichitupa zvikanzi ai muridzi wemunda uyu anogara kuwadzanai zvikanzi sekuru imimi muri yani wemwana wemuridzi wemunda zvikanzi mwana wangu zvikanzi chindipai chitupa chenyu ndobva chatorwa chitupa chasekuru
pemiti ndobva yazouya manje yanezita rani rasi asi munda uri Munda uriwo. Wakamboifambiro nyaya. Maapa. Stage yandava ezvinezvi ndekutoti gospel dance pandakaenda vakatarisa mafiles avo vakaona kuti munhu akatanga nemunda zveshuwa ndibenjamin Sabhuku injani. Chapisi. mupava Mupava. ndobva waona kuti zveshuwa munhu akatanga nemunda uyu ndibenjamin Sabhuku wangu. amupava Akotundwa. akatanga nemunda ndibenjamin mwana doko ndobva wachizotunga muzita rasekuru listi ndofa ndopa wakati regai ndiite mainvestigations angu nevamwe vanhu vekuerera ikoko vakazokonfirma vakati zveshuwa mataurira mukuita murume wenyu pane vanhu vatotaura kuti munda takauwana mujambanja zveshuwa benji nanaganizo takanga tiinawo munguva yejambanja benji takatowana munda pamwe chete asi kuti sekuti vabereki vake vakanga vasina pekugara benji akazotura vabereki vakagara vari pafamu asi zveshuwa famu nderabhenji saka tazodzoka kulenzi kuri kufeedback saka amupava vai vakazoshedza vakauya muswetest on Wednesday chanyazoziva nenofti ndakashedzwa saka vari kuti inini ndaakufanirwa kuti ndiende kukadobic farm ndonosangana nababa nabenji naamai vacho namupava vachishandisa polisi kulenzi ndokandavo Sanda kuti. Hozi. Ndiwoni wenu prova kuti munda ndiwenyu. Ndinonoka kuti inositwa nasabhuku. Nemakomitis. Vanoziva vanhu. Kudzoka kuti muna misitiko. Kuzoona ripoti yako. Mazuva misitiki. Ifamba siyana nayo. Tinoda ripoti inobva kwando. I'm sure that the next guy in here. 5 room house. We will density. Unorekedzera court. Handiti mambo abati syndicate yemining takanga tada kusvitsvara Belarus yakabloka hakuna certificate yekuproducwa yakangostaka ndazvizwisisa andemberi Suzuki ndomota ndochinjombo chidava wozikati solar system anokandena ichidakuzi anda solar system njeni ndakaitenga ndichii pandakaitenga ndaitoidawo kuitira vana ndatenga namubira wadro Meida. Nachikumbira kutaura. Ndine chikumbiro chekutaura. Taura. Sezvo makurukura nadzimai vangu vanga vangada adzimai vangu sodima kuti vaite mainvestigation handiti zvemunda ndiri zvemaini mazvipedza inini ndinoda kuzoya Andakuzvipedza. aura Ndaziva. maziva Wataura izvozvo. Maziva. Kuziva kuti ma-EPOs anongoapplywa through special grant. And akungopa kuma-escovations, ma-generals, madzimambo. saka ndanichitika pa20 pandinozouya ndabva kuona da sadombo munomu patichauya muno ndinoona kuti vanenge vafambawo chinhamo nenyaya yemunda tosangana mupi uri mumusha uyu handiti ndakasununguka anga ari murume wavo nevana vavainavo izvi zvinezvi
zvatingati mambo motivatire kushera tinotofara maningi sitereke vainazvo ka nevana vachifara pamwe chete tokuti kudi asachipeti ndiri kuti zvakanyorwa zvese zvamataura ehe ungavatore zvavo nerudo rwangu yasirapo imotikara amai mota anzi wese zvidorai apedza anemba yako nemba yako imba matikukona tine bhedha ndinogona doko ndakavaka musha nagrace kapauro patakarambana vanditi handichakule tiri kumba uko ndakati aiwa munotenderwa yenyu kugara papi panapa pamusha unowu ndichazenge ndiri muenzi ndichiuya kuzokuona ndichiuya kuzokuonai saka mukuti musha saka ngavagare ka musha wawabona doko nevana ka ndine kamukomana kane 3 years nemusikana ane 25 years vanofana kuinjoya ka kurarama kwakaita babavo naamai vavo vari pamba pavo vachishandira iwo yapane kurosisineitwa ndikudzidzisa kuti imba ingaive trust yagrace nevana kushanda kwatakaita vachishandira vanhu mazivamai imi miende pane process andisukura munhu akapusa zikuona inainoita process yokuaakatanga inoitwa kucancel unozana unoita cancel mauritana mutsvagaveravira kunengenja muita process yese yemba imwe pamutete izvo zvandiri kuzvipinda atininoitwa kukota ndizvozvo saka iwo watendera iwo kuti imba ndiyako nemadzimai nevana that is a family house iri patrust sinoita saizvo nyaya yasunday 5 years dai nomasunungura wakaita kai dai nyaya iyo yaitopera kuda yakapaa kuti iwe chandaiona rudo rwari kuona adzimai vangu madiro ava akandiita kurarama kwandakaita 25 years vanga vaona zvakasununguka ka kuti nditore plus ndigare paplus ivo vachigara pamusha papi azoda vachena kana iri ngazi ndakaiona nani ndataura shungu dzavanadzo rudo rwavanarwo mumwana mavo nderwekuti ndikapusha system yefamu iyi zvandikuda inini ndichati inini benji bwana doko chigara pamusha apa inini nevana handiti ndakugara pamba papi maprova inini so inini personal ndati musi wa 27 tichasangana ngavaenderere mberi vachipusha nezvinyaya ichi yefamu handitika tozosangana mupi munomo pasina kana kukakavadzana toprova zvinobuda izvi zvandataura izvi ndatopedza nemwoyo wangu wese kwete kuzoti ivo vanoti aiwa ndinonzi grace kapaurwa handitika wochibvisa zita revana vandakabereka navo handitika kuti zvizotransferewa handitika kuna nakapaurwa handiti pandinofa ndinomuka ngozi nekuti ndingati kuvana ava tichauwa kwa 25 years kwa 25 years dzatarara imba yandikutaura nezvayo imba yechipiri yekutanga akatengesa apanangana chandawanda yechi2 iyi akatengesa atengesa ndipo patakatenga building material yemba yese ye6 house asi imwe building material zvandakambotaura last time kuti vakatora imwe building material vakaitengesa vakanotengera house girl property kupindura inini apa ndichandikasara ndinacho nanhasi imba iyoyo chidero yakatakurwa nemarata yanemhepo ndakatenga nemari yangu nemarata iwayo akaiswa imba ndakaplastisa imba ndakatenga babd waya chaiyo yokuti ndisi leba muni wangu ndakamubhadhara leba yekuti aise waya nebhodhi ndakachengesa kuti ngaendayo koti ndodzerwa nekoti
vantu vanozaza muinje zvimanyedzo batavataura kuti matauriro aita mumunhu chipo chekuti aziva kuti pane zvinhu zvakaitika aitika ndosaka ati mumusha ngekutambudzika iminde mhuri chaedza kutaura panapa ndizivisai ambiro chikunda yangu ataura pamusoro kuti ngekuzochinja mazita mozvesa mazita aya kuchisisa varava ndobana padaite paataura ai zvino zvese ati mambo yakusvika zvenyu izvese izvi ngavangotora kaikumira nemu ndopanga pangopaaaa mambo vati imba havapindi ende kukoni vati matauriro anoita kuti waeneka zvikai dzakaita marasi pfungwa dzini dzanga dziri papi kuti muite saka manga mupa kuti zvizoitwa sei situation yaanayo sematauriro amaita munoudza kuti muweza kutaura kuti imba ruoko rwakanyanya rwakadzindakarwisa musabatika nditaura ruoko rwakamaka rwakanyanya dzindakaisa inini ndiri kuti zvoni imwe building material yemba iyi handiti akaitora akashandisa iye zvemusoro wake wega zvatisina kumbourira nhasi uno iyi yataanayo yesare saka ininiwo benefit yangu ipapi uye akabenefita kuti vaiwana papi handiva kuti zvese ndovakaita mutombo adavhuma kuti neshungu dzokudzimai wangu kana sinodzo akaona vakira atakaita aiva neshungu dzakasimba pakuitwa kwezvinhu saka ine handimo zvake nevanani handizokakwana ati handikuzvitimbaiga zvinanokumba kwenyu kana kunonaumba kwenyu zvamungambozi asi vana vangu nemukadzi wangu saka inini ndovada kuta munyati wangu wakangwara nguva yakangwara pakuta ari kunhunga mazwa akanaka kuta kuendani inoona cheti go through the process yecourt go through the process yecourt mazwi taparana mhosva handiti nyaya yedu yakakura stereki toenda totaurirana mupurisa asi anotonga nyaya anonyora dhoketi toda kuti ayo unofaudhopa kachidhopa yemachajisi but cheti dhoketi ranyorwa kudhara taifanira kumbira ari kupi taifanira kukumbira pabhenji rokupinda mukoti kuti kumupurisa taifanira kutaurirana nyaya isati taenda kupi polisi isati anyorwa mbiri saka the nyaya iyi majaisi kupinda kumapurisa vanyora dhoketi mupurisa anokwanisa dhoketi runonovhetirawo koti endai munovhetwa endai munovhetwa yobva yapera munoisa mafiksi oisa mafiksi ayo mafiksi apa mambo kuti aimba ndeyangu ndiye vana vangu nemudzimai ndo zvaanomunotaura kudare raari kuenda rabvara mambo manje unoskozadzisa kuti hazvishuwa mambo apa vakavapfuuridza imba iyai mambo avaibati sematauriro andaita kuti imba inoperera kukoti inongonoperera mukoti mazwa akadhara because mune mandizvita makati amambo ndatora zvangu andiza nyaya yemambo tinenge ndichitaura ndichipedza zvangu nokuti dare rinori nezvivhitivhiti zviri kubuda izvi zvinotojajwa nevanhu maonero atinochiita kana taakukotu verdict yavanga mataura nerudo rwangu rwabuda pachena nedare rese riri munomo kuti kana tikada kungoona zvinhu izvi zvinobatsira vana ndataura pamberi pamambo pamberi papuresident kuti vanofanira kuenjoya switi yemurume wavo naamai vavo yavakashanda kana vazviramba kana tauko ndinenge akushandisa dare renyu imimi kuti handisisina rivhesi ndatokanzura mwoyo wavo ndachinja kuti zvaichadhadha kuti kana kuri kuzotengesa kwemba neminone ndabvisa mwoyo kuvanaka ndandavaitira rudo pamberi pamambo nenda kuti ngatichitengesei zvenyu aiwa ndakutaura ndezvekuti ndada tipetera padhuze nokuremekedzayisa president nokuti ndozvatiri nekuti zvivhitivhiti aiwa kugara kwatakaita kuombera kwatikuita zvese zvine ruremekedzi mudare rinoti saka tikuti kwataapedza
Ndazvinzwa. Isaimba kune mudzimai nevana vayo sezvaataura. Asi process inoda kuitwa ngaita sei? Ngaitwe. Zvapera anozvaonera. Kana ndakudzorere amai akatacha kutora sutu yake, wekusutu yake, magamenzi ake muchechi, zvimwe zvese ainizozve. Ndopota njuya hangu ndichise muyenzi tona. Makasana kila ini sapa mpatu mumoto kuti mota mwangu mota ndikatoitenga ndichida unaida sasa motengeza mugowani ndizoti dare mutu wataura chokwadi musivhu 7 akatotanga basa nerudo ndichitoshanda sebaba wemusha waita wakadzipei wakatengesa wakati vaitaura zvababa inini kusvika vatange basa nerudo rwavo rwokuti vakashanda vakatenga zveshuwa motikari ipi nemari yani yavo handiti kanga idzi kana ndakorokozawo ndazobata kuti goridhe yakafa motikari ndinozoita kuti ndivabatsire vana vapote vachiwana upenyu hwakanaka. Ndinofungidzira kuti vachaita imwe third chance kwepambera ndomaonerana baba vavo nezvimwe mistakes avo ndosavaroda kuitawo zvakanaka mumhuri yavo kana vazoramba vavileneraisa kuti apa ndaikani maona vachinja zviri kwamuri discretion iri kunati kune muridzi ndikona kuti murume wezvo zvaakuita kuedza kuti aiwa iyi mhuri yake mhuri yangu anyway kesi yavhagwa maita yenyu mr benjamin